Yes. Hulengende. Tendere ukumburu wapu. Ziko ndakabata chimbo. Maikoro mambo ndi bambo. Anisaiza ini ndine urombo. Sandionesewe dombo. Mukambo wa bambo wani flambo. Ndasika ndichitonda tambo. Mupenzi ndadira mkambo. Ini ndoimba yese msambo. Akoti akakane chikwambo. Kupati akaimbe nyambo. Matsaka musandidonze tambo. Mukambo saka ndabata chimbo. Maikoro mambo ndi bambo. Ini ndinoimba yese msambo. Ndakapila ende andina pimbo. Mkambo netimbo ziko. Ini niyandizistiko. Matsaka vacharumwa nemako. Funzaka namdara fako. Mageto yuti yari kundipa sando. Vadipa sando temuwando. Mukambo wakuyendo kuchando. Kuita unge mari yemkando. Tachinja nda imwe mando. Panakaro kasutu. Mukambo wauseka kutu. Kanda ndindindo matka unge futu. Andifenda kalikisa manuto. Bozini yandisi chipo. Mukambo hauna mamepo. Akana kuna yebedi stepo. Ini yaninga pere sesipo. Maikora wabaiwe tepo. Musafunge kuti nde mamepo. Sale ndo wangu mtupo. Saka apa parakatika hapa ndipo. Apenda kumboshi bata. Konda vaksa bata. Madinga acharuva marata. Sipo iwe chingo gara unyetata. Mataka ndichama pata parwatata. Network ndaikatakata. Ndichavaendesa kwa fata. Andopanda vabata rwatata. Kambo unoshika utitoda. Mazeve sindiri kupoda. Ndifenda kaimba ndichitoda. Ndoshika ndichipenya unge ngoda. Mukambo uri kupenya unge kodi. Ndo uri kudula waida sobi. Ndiri kuria wodi waidi. Ndiri papa ikisaka ndaita raiti. Mukambo ini andina bright. Afunzaka na shepati. Pati ndongo kachisa makawati. Osi ini ninda kutoka awati. Saka ndakaenda kumana mwa awati. Awanda kasi ya besevene kirachi. Nakashika ndikafura lachi. Kane mota ndakizata mgaraji. Maloti ya chindita masaji. Apana msaite chaji. Makuda kuita tumakochi. Kambo uipachi kungepita toshi. Matsaka ndicha matambisa ndochi. Awakukuta ndochi. Ndava ndati ndovarova nepaichi. Apa zvangu ndistawachi. Ndakarova sotopati yandina pachi. Mukambo wosvika ipapo chiitataки. Kwete majapanese. Namadisizi. Ndisiya vaita mafisisi. Uzandisaise please. Namba iri rinenge wakareba sei? Namba ripi? Kamembe. Freestyle. Aiwa kazigo. Isu atizongoite zvamajaira ndatsika tepo mebo. Waiziya? Chachirwa freestyle. Bozi nazwa pachitaurwa zvachipo. Handizolekise sachipo. Sandikuona paya pandei nchiti vanhu vanogona kungokwana. Haisi kutoti ndakavenga chipo. Ndisisi vangu vandododa chaizvo. Vangokwanochi? Baba ndiowanda wana chopu pabhodhi yandei nchitora. Waiziya? So hapana. Pacho ukatonzwa mukambo kuna kuti paya hanzi handisingwerekwa mtoko. Bandi nenge ticha vakabata choko. Pamwe pacho ndinda to bhodhi rangu rine mbengera dzimawo. Ubva wauya kustar rako faster. Kamera yedu isati yadzima. Kamera yedu isati yadzima. Waiziya? Because taida kutorova kusvika mangwana. Tizoti kamera yako uma. Tichingorova shut up. Shut up. Yes. Vafana vari musirapo. Tikadzimurwa nekamera, ladies and gentlemen, just to know kuti tanzi shut up. Papo. Dambo. The journey was long from yes to Harare. Kambo wamshoma ukatutsirwa nembari. Vari kuti kwenyangoma zvekutopfura mbari. Vari kuda cage match saka yaipuna ndare. Matare kugomba ndekubvarurana pops kwa mutare. Unoti nolauta zvekutopfura mutare. Megoro ndewehondo wakatumwa mudare. Mahida tifoni paime musina nhare. Tumafekisa uro twakuimba kundare. Feushing speed ndobva ndakarova ndare. Pakada kusemuka pandati paseka kare. Katistori mukoma ndakakwa ne1 bale kati shata. Mapana murikutakwa ni sirapu. Yanga iri mumunyosha mwende tsarapu. Ukamungarembeza mapurukwane. Saka shut up. Mapana murikutakwa ni sirapu. Yanga iri mumunyosha
pusha mwine tsarapu zvajehovha zvapopo ndakabva bupangesi zigongoma ndane maprasi mukwamo unenge uchikanda mabhasi kowazi mafisisi matsagandosiya vaine madizisi vamwe vakuti akakazi ndachikanda vabhendesa chatsi topandati wewedzera mawatsi mukambo waufe wakamara sekatsi pati ndinosvika ndine makadzi saka ndohwina kunyangwe kumavhotsi kozi ndenge ndine wangu maloti tapinda mvura tapinda mubhoti atombopika bosi skoti kotakabudo munoti asaka musaite tauti mapanzi amungaite trauti andichatopera shuga nesauti mukambo uri tauni musafunge mukambo uri tauni and auti saka ndatigetawe mukambo wekubhadharwa pe abvunza kana maidei omandatifraya semasai zvangu ndambobatoka foni mwanangende wangu mdhoni mukambo una mhoni pati ndine ngoni pamhoni matsaka ndichangova paploni handisiwe dombo handisiwe stoni ndosvika ipapo ndiri oni ndikakutadzai muno kwasha nemdhoni kosi inini yamundigoni nyangwe pandakaenda joni vaiti aka kachachona asi ndakasvika ndepandavayisa pakona ndikati ndine chembira ndamona vafana vasangana netsaona ndakasvika ndichikara maratona handina kufa vezinge muvana vati ndosvika ipapo ndine sandawana nyangwe ndambopfuura nekugana ndakuda kumbobatawo hana asi gongoma ndinodzidya sebhanana madzibaba eti munana tamboenda kukana ndafara wangu isu patasangana patasumana inini pauchandivana ndikuporisha kondapiwa mkana pana pandichamboumana asi maikoro tiri kwenda kwemusangano amusaone tadzi kunge pono ana zvenyuma kurara tungonono utotuma post kwemutonono tuma posi anenge mambo ndimambo kabhosi kakarohwa nedombo kabhosi aka kafombo kabhosi kadinotira urombo kabhosi kakarohwa nemaaita katika mabisketi mapascao kabhosi aka kane criminal kabhosi kada kwenda kusechari awani kabhosi kane mari anenge lari saka kukala hari mukambo waungaibe pandari tiri kupenya kozi ndane mari usafunge ndane pari vapfana imi hamusari ndati vapfana kasiya munyari maida kungodinza muvari pate ndatenga motokari mavadzi yangu tondwari ndosvika ipapo ndichirova zvese zvidhandari mukambo tokakwana vapfana ndavarova sandakwana ndobva ndavasiya ndava pafaiti ndavatorera saiti ngoma ndodzida all night zigoriti mundoriisa pataiti. Saka grammar with Rema words end with that. We are out. Baba ngoma hopo. Baba ngoma hopo. Baba